Wana samembele au ya nini? Wana samembele. Ngao wote na banza bo basi lo banza. There's no need to do it. Apana kwenda state of basi. Ndio mambele ile banze. Wana mambele. Ndio yaka wane mwana yakuza wakaruza mwana imbuzo chiziwa unde imbuzo nechi. Ngoza njira kwenda basi. Hadi ni wakagara. Ndio wale panaba. Okay. Ngai tiaza hizi. Chinzi Pardoa mai mabingo. Wala ndio kama kwenda unipatira mwili kumbako. Wai na wale ni watola panga. Wakati mambo mtu ada pana. Sasa wana tumbo wawe. Wala. Madawani anza wapo kwa pale. Sasa mara piko iko mbele shesi ili ni akabudirwa mfanya amkosa jira. Ai. Magati kusanjira bunda pano. Mama pimo mtu ada pano anajomba to wese mtu ada pano. Awantu aiti atutashire kwa mkusanjira pano. Apo. Pachite zvake ndani ndizvo pachishi. Kati ngacho pana kusanga ndosoti. Saka naso ari vanhu vasoro. Ai mapingo aripo ane zvakutestify kwa mkusanjira sho aripo kuti. Okay. Ai mapingo ndo. Alright. Right. Ngati patatoita oita imagara basi. Saka nyedu tadaumba chi Mabonsa. tadaumba. Kuti dambu rangaripo ndiri. Ndere kufa kwa mayo. Kwa mayo. Kuimaya hao. Maya kafarini. 2018. Sasa issue yenyewe ndio kuti mimi maya ni mtu anakufa zvakanaka. Ataura don't deal with. So then they can explain and get to know what Odo answer simply. Na uyakaita ndiye kuti mai pamusoro togara sei azvimo. Na uyakaita ndiye kuti mai achinge afa. Kuti wafa. Vanhu vakuenda kumakuwa kundoti wachere guwa. Pakaonekwa pane jira raripo nehuku netsorora. Zvazvine vamwe malisti evanhu vada kuteera pamusoro pamai wafa. Nevamwe risi ida kuteera futi nehuku iyeyi. Saka ndo pakati Sabhuku Mutsamba naSabhuku Njombe wabatana. Ndo pakati mai uyo achindoti apedza kuigwa. Ndo pakati zvinhu zvenyu zvaitika izvi zvine maringe nemunhu adini wafa. Saka tiri kumbira kuti vaJombe mangwana fumai mupinde panyaya mutizwa kuti mai uyu chii. Saka ndo pakadzi vaJombe paya patatsvakiwa munhu. Takatsvakiwa hapana vaJombe pakati pedu akaenda komira nemunhu. Takatsvakiwa munhu ndiSabhuku Mutsamba. Sabhuku Mutsamba bvati handi takasvika pane mai avo wabva wapinda munyaya yavo. Saka ndakubva ndasiya kwavari. Ndomambiri akakaita nyaya yedu isusu. Saka wakazosimudzira nhau yedu ndimukoma Ngamanye basi. No. Chandakunzwa ndechekuti mati pakaoneka huku nesorora nejira mati zvakaoneka vanhu vari kunochera vari kunochera kuwa zvimei zvaracho zvichioneka zviri pai kumakuwa pai zvavo zviri panocherwa marinda edu apa isusu vaJombe. mukati kumakuwa kamuri kuti chii Generalize. pane pekuti zvakaoneka pamakuwa patati tida kuchererana Ivo mai exactly kana kuti zvangoonekwawo zviri mumakuwa katanoenda kuchera pachekwa. right ndo pane mibvunzo yangu pakanga paidentify here ndo pakuchererwa mai wedu because munhu achinochererwa guwa handika kunozi baba ndotanga guwa rakanga ratarwa here Ipapo ndakachere ini. Mukai. Simkai. Ndakachera. Zita ndiani baba? Ebera. Sidile yako. Sidile. Anene. right Okay. ini chadaudzwa kuti zvakubva kuti kana pakanga pamapa nababa handika kuti ndo pada kucherwa ndobva pazoonekwa zvine izvo zviri pavi ipo kana zvisizvo zvakaitika izvo makangoona zvinhu zviri mumakuwa handiti ndizvo ndo zvakazoti muende kunhava kuti munobvunze kuti chii handiti awa ndobva kuti chii waibva wati vaJombe pana waita nhau iyi ndiba mukuru mazwa
asi nhau yenyu bhodzi pamukuru akabva aramba pamukuru aramba kuti endai tsvakai kwekuenda kana kwani kwamutandakano kunobatwa mapadza. Asi kana makuenda kwamutandakano handiti kana munhu ane mugarang'anga haabatwi, ndio zvakataurani mai Mapingwa. Shota kaenda munhu wese anga aripo wajomba kuti takabata badza unoti mai uyu waurayiwa ndiani. Kushuwa munhu wese hapana wakadi hapana wakatsva, munhu wese wakaponura pabadza riye rarakatsva napamukuru uya tese. Saka vamafungwa kuti sekuti makaenda mutoda abatwe inyaya yemugarang'anga. Mese mama bata mugarang'anga. Mese mama bata. Ndoda kuti tibatsirane imimi maenda muine Mune munhu wenyu. atika this thing chachanogariwa pasi chane anza chamama kudai kuprovori zvamaudziwa ndizvo atika. But then innocence yemurume uyu yanga yatodhailutwa kudhara, yanga yatodhailutwa kare. Why? Because mama toudzwa kuti murume uyu kana aine mugarang'anga haanobatwa, meaning kuti dai anga akabatwa handiti maiti haana mugarang'anga, asi zvaasina kuzobatwa saka une mugarang'anga ndizvo. Hatichazivi ndofunga tese. Kubatsirana. Kubatsirana inyaya. Because mimi maenda mazi akasabatwa ane mugarang'anga, asi akabatwa haana mugarang'anga ndizvo. Ndoweza kuti batsirane tiendesane picture because imimi maenda muine judgment maanayo kudhara. You have already judged. Andika makazoenda uka but your case was prejudged already. Because mama ane anza kudhara nomatarozi muri kuenda ing'anga iya kutaurira kuti endango pane imwe ng'anga iyo, asi kana ine mugarang'anga haasi kuzonomubata sekumubata kwandaita ini ndamubata. Ko iwewe zvawamubata kana ine mugarang'anga wamubata sei? Yainawo. Wani mugarang'anga habatiki. No. Munosaitiuza kutaura here ndati munosaidza kutaura titese here pasena zvatikuedza kutaura here ndati mazi kwamuri kuenda uku munhu uyu kana aine mugarang'anga handiti haanobatwiba handiti mobva maenda ikoko munhu uya ndobva atadza kubatwa. Imimi makabva matokonkluda kuti ane chii? Mugarang'anga. Because mama uzwa kuti asakabatwa ane mugarang'anga handiti ndobva ndachibvunza bvunzo manje kuti imimi kana munhu aine mugarang'anga haabatwi ndizvo handika. Ko iwe wakanga wamubata sei iye aine mugarang'anga? Analysis ziri kuionera. Hatitofunga ine straight line mambo wadzikisa pfungwa. Akatarisa situation. Chokwadi zvekutaura mamboka zvinoitika ndezvekuti kana tava mumazwi emweya hatizozivi manje kuti mumazwi emweya nemaonere anenge ari kuita munhu taakuti apa tiri kutaura nditika nemaonere ake iye munhu ndo imwe question yangu kwandanda kuenda kuti izvo mauya naye nhasi auya ari iye here kana auya ari mweya? Because ndichauda mweya kuti utaure. Saka ndichati iwe mweya uchitaura wakamukotsa njera uchidini futi uchitaura handizvo ndinoda kuti mai ataure kupi kwese kuri chikungani kuri ku2 then kwataura kuri ku2 uri kubata badza ngewechingani ngewechitatu tekitari anzi because right now kuti ndiwabvunzira kuti chii chakaitika wakanditaurira wakadaiwo wanenge warunyima ndichaziva kuti ndakusiyana nemunhu vanenge vakagochwa uzokwenda yangu mweya uzokwenda yangu here taura takadai unoona taura nemunhu. That do you get my point? That izvo zvinhu zvitakadai so
handiti kana asati apinda mumweya handiti haakwanisi kuanza makwesini andikubvunza because akataura makwestions ari mumweya zvinhu zvaakataura zvanga zviri mumweya saka kana munhu ari mumweya haazoti akuda mumweya wozoziva zvanga kutaura ari mumweya hai kuna zvakadaro ukaona munhu anoti ari mumweya zvaataura ari mumweya anotsindira agumwa kookora mambo amen mambo ndakataura nini ini mambo ndakataura nini inini semazire ano amene panhau dzemweya handiti vanhu vakasiyana chifamba maitire emweya nekuprofita unoprofita mambo tiri kutaura kudai ndikutoedzanenditombo tichiona point yamurudzwa mese I think muruvu rwapongwa so that kana takupinda muchii takupinda munhau yacho munhu wese anenge ari chii anenge ari clear anoziva kuti tiri kuita sei angambona pane kokuti munhu unosvika uchingopinda padhoa handiti wobva tozindininhingika wauya nenyaya yakati una zvakati handiti iyeye munhu akasiyana nemunhu wekuti tiringire bambo tiringirechanetsa bambo andika zvasiyana because iyeyo haasi kuona asada kudini ada kuonera ndo musiyano wechii saka kana kubvunza iye manje munhu wacho uri pamokona kuti ini ndopinda ndakandoda kuti ini ndoda kuti muite clear manje because wanoona andika mukotsanjera ane mukomana wake anozani anodai anozani anosekurani andikakora ndokusiyana kwechii saisu totese chatoda isusu ichii ianza ndo zvatoda ndio anza itokuita baba mukuru wacho ari baba mukuru waripi saka baba mukuru munogara kusei wana wakaga ndimudiki pari wesa walipo wacho ndio wakatanga but ka isusu tinokurweya isusu tinoconsider hierarchy baba ndi baba hamuti mimi mwana musikana ogara pacheya imogara pasi izvozvoti tovangotedza kutsika dzedu dzechii mukuru muchii ngatedzerezvo kuti pane nyaya that's not an issue because nyaya inongopera but baba nemumwana hazviperi handiti saka nyaya yedu izvotakuita manje takuti isusu what we want to prove toda kuziva kuti chisina kuwirirana inyaya yekuti pano vanhu vatatu wakataura zvakasiyana maererano nekufa kwani kwamai ndizvo mukotsanjera akati ndiani auraya mai mukotsanjera ndoapo ndakati mukotsanjera pakabudiwa hanzvadzi mwana wabaonini handiti akati togara wauraya mai wakapiwa mushonga kuti vanhu gunosendekati 1 abvaenda pechi2 mandapa newitness mandati bvunzai mukwamburi yapo mukwambo abva ati pamusoro hazvizoba zvekutaura chisvikiro rokutaura pane mwana uyu ndi mukwambo abvaenda pechi3 bvati vasitita semukadzi wangu bvatati no haisi kusukubudirwa ko saka chakaitika ndechekuti uyu musikana mama ndibvunza kuti ndandabvunza kuti apa utaura kuti pane anga rubudiwa ndiye akataaamukotsanjera njera mane apo ndakakuonana naye ndakabva ndati iwe mukotsanjera uri munhu unoona handiti chindiudza kuti kuona kwanditaura mwana uyu iwewo sekonda kumweya kwako kana kuti kuna sekuru wako kana kuti kunani wakushandisa mukotsanjera akati akabva tsikati anotaura pamukotsanjera muri zvoona haana kutaura vakaisiya yakadaro ndabvunza futi ati iwe uri kudirwa dzokoredza nyaya yako wazakaitwa secret ndikadzokeredza nyaya yako aibvaita futi lights off andafamba naye uri kudirwa futi no apo ndotoda patudini tatobvemba handiti ndosaka noti the same test yawakapa ari kubudirwa ukapa zvemukotsanjera makaimupa here kuna mai mapingo makaimupa here same test yekubvunza yekuvheta munhu kuti right pana mai mapingo
mai Mapingo ndiye wakatanga kutaura ndiye mbune pamweya wake aibvazo mumusha mwana uya ndiye akazotanga futi kubudiwa zvataura mai Mapingo mwana uya asipo anga asipo vasati gete right ndosa alikuwa anakuweza ndio ndio natukuweza kutaura kuti inini ndipo kuisanisa mapostoli ni nanga ni mashikiro nechi andipo because already pane zvawataura uritaura kuti dai close my elections ka Mukosanjira abstain because he did not say anything. Yes, and saka he abstained. This one. But you will have to say anything chakataura ndamvuka chitika kuti titike ku 100% zvataura mwana ndizvo Mukosanjira akati ngozi ndori mumusha kana kuti uyu arundoramba ngozi ndori mumusha menyu ripai ndikati andiripi. It's okay. Isi tatavuma handiti taramba ndika tati wese nhasi vari pai vari pano mai Mapingo sungaito andinofarisenochiri makagara pamusoro ichangamiro yes chatitaurisei nezviguru ini ndinoitwa mai Mapingo handisi n'anga handizi svikiro asi kuti ndinoita zvechiprofita ndinotonamatawo matarowo uya ndotaura matara angu ndakati rimwe zuva 2018 kutaurwa ishuwa ndakaona vanhu vekwajombe vari kusvika pamusha pangu ndokubva vati tauyawo toda kubatsirwa ndakabva ndavati imimi makawanda kutaura kuti muri family saka zvamuri family kudai handigoni kuita nyaya dzenyu pasina dzimbabwe pasina madzisabhuku kana kuti ishe akutumai kana vanenge varipo vanokumuererana wakati nyaya iripo ngeyekuti tatumwa nasabhuku Mutsamba nasabhuku Zhombe kuti vange vari pano vachimiririra nyaya yedu. Shuwa ndakanamata ndakapiwa dare revanhu ndobva ndatanga kuvatsanangurira. Ndichitanga kutsanangura dare ravo vane dambudziko rekuti vanojamba vagoni kutaura chokwadi vanhu vekwajombe. Ndichitanga kutaura dare ravo ndakavabvunza ndikati vanhu vekwajombe imimi baba ndo vandakanongedza. Ndikati baba ndiri kuona bagaro ramakaita padare rekwajombe imimi ndini baba ari kumirira musha wese. Vakati ichokwadi ndini baba. Mubvunzo wandakatanga kubvunza baba ava ndisati ndapinda nyaya yavo izwi rakanga randiratidza mudzimba dzevamwe vanina wavo muine mabhenchi kana kuti muti macheya akagadzirwa kuchikuwa anonzi ngeababa. Ndakabva ndabva baba mabhenchi ari kuchikuwa aya anorevei baba havana kundipindura. Vandabvunza kuti ndiri kuona mune chigayo baba. Vakati ichokwadi chigayo changu kuti ndinacho. Ndikati zvakanaka asi nyaya ndinoda kukubvunzai baba ngeyekuti kunhau yafambirwa panapa inhau yekuti kune zvinhu zvaonekwa mumakuwa ekwaMutsamba. Izvi ndo zvavari kunditaura matumirwo amadini amaitwa Mutsamba ndakatomuzi Jomba usho ndasikatovazive sindakatokuwadzira musi iyoyo. Vakati ichokwadi kune zvaonekwa tichida kunorigawo mai vedu vakashaika. Ndikati zvakanaka. Ndikati baba wati boy ndikati baba ndiri kukumbirawo nerudo rwaMwari nyaya yenyu isati yashata kuti mutaurire vana ava chokwadi kuti makamboiteiko makabatei nekuti maoko enyu haana kuchena akasviba. Baba vakati inini maoko angu akachena. Ndikati munonyepa. Nyaya iyi yamuri kutaura iyi yezvinhu zvakaendeswa kumakuwa zvine malisti emazita ewanhu emumusha wekwajombe wanga uri pakuda kuteera panyaya iyi. Saka muri kuti mutorwa akanyora mazita ekwajombe kuisa here baba nyaya munoiziva. Ndozvandakabva ndamuita muno. Akati nyaya mutaura handiizivi. Ndikati zvakanaka baba kana nyaya yemutaura musingaiziva kana imimi muri kufunga kuti mungafamba henyu muine mugarang'ango yekuvhara baba wanga waine kagaba kawane mafuta avaizora kumba kwawo. Ndikati baba mimi mune mugarang'anga wamuri kuzora kumba kwenyu mafuta amunozora imimi asi nyaya yenyu ndinoiziva hangu kuti mushonga nemishonga mukaita munyama hazvidini hazvibataniba. Asi ndiri kukumbira kuti vanhu vekwajombe mufambe nababa ava mupuruve nyaya ipi nyaya iyi yekuti baba vakanaka here kana kuti vakashata.
Asi baba ndinoda kukutaurirai chokwadi. Imimi mukaenda kubadza kobata badza hamudini ba, hamuchiba. Nenyaya yemushonga wenyu wamadini, wamuri kuzuva wamazora kumba kwenyu mukagaba kenyu. Kana muchiti hamuna ba, ngatiende kumba kwenyu. Baba wakabva wati kupa kwangu kwaita chichi, ndikati ngatiende kumba kwenyu toungidzira hama dzenyu dziripo, wachibva waramba. Shuwa wakasimuka ndobva waenda kwawakaenda. Ndobva wadzoka. Wakati akadzoka ndikati zvakanaka. Asi nyaya yenyu iyi manje, chiendei mundo sabhuku mutsamba ishe zvauri kuziya nyaya yenyu, chiendei mundo tigare pasi semhuri tizwisise chokwadi chekuti nyaya yakaitika sei. Asi sabhuku mutsamba akavhati. Tisati taita izvozvo tiri kukumbira kuti vanhu vekwaJombe wacho vaungane plus toti zvinhu zviri kumakuwa zvibviswe nekuti hazviitiba. Ndakati zvakanaka, hambai tinobvisa zvinhu izvo. Zvikati munozvigonere mbuya Mapingu. Ndikati hambai ndinozvibvisa ndani. Shuwa takatorana tichibva taenda kwaJombe. Ndasvika mushuwa kwaJombe Changamire. Jombe yese yanga iripo zveshuwa. Hapana vanhu baba vanga varipo zveshuwa, nevanhu venharaunda vanga varipo, ari masikati. Ndasvika pamusha pevanhu ndakapfeka magemenzi angu sezvanoita mazuva ese, bhozi handisi ngangaba. Ndatanga unamata izwi varauya varanitaurira zvekuita. Ranitaurira zvekuita izwi, takati handei kumakuwa. Tisati taenda kumakuwa tine patakambounganidzwa. Baba Gawapeno vaziva pakreshi ndizvo pamutunduru. Taungana pamutunduru takuti tiri kunamata kuti tiende kumakuwa kobvisa zviro. Baba Changamire pakabva patanga tiba kunamata, pakabva pabudirwa mwana anonzi Koni Stenzi. Kana ari muno mubangorimo handisina muona. Ndasinda pesha musika Jombe yaiswa ndimhoresa, but vese shamwari dzangu nowaziva nowirirana nawo zvisingaiti vanhu vekwaJombe shamwari dzangu. Zvadaro Koni Stenzi yakabva abudirwa patiri kunamata kudaro. Achibva akudirwa, achibva atanga kutaura kuti ndini mufi ndauya kozvitaura nyaya yangu ndega. Uriyani akati ndini mufi, Jombe family yose iripo, vanhu vese varipo, masabhuku aripo. Akati wakaitwa sei? Achibva asanangura nhoroondo yake maurero. Wakaitwa sei? Akaitwa ndakazotorwa mushonga kuMozambique, ndikabva ndazozawe, ndakabva ndazobaiwa, inini ndakabaiwa. Asi wakandibaya ndiye akatora zvinhu zvazvo vaenda kotsitika kumakuwa kuti ndirege kumuka. Wakaurayiwa ndiani? Akati ndakaurayiwa neuyu. Ndiye wakabva anongedzwa nesvikiri. Akati ndokandura uyu vatanga kuti handizviziva bhanzi chifaiti nemusikana yanga achizviwa kuonera. Dziso rakaita chipo chemwedzi rakatsvuka ranerwa. Hanzi chifaiti babawo. Vanhu varandinudzaipo. Ini ndini munhu akasitora nemhiko. Shamwari, kana uchiti wakaurayiwa neuyu, wona ari kuramba. Saka zvaari kuramba hazvina mhosva. Kanzi uri kuramba asi nyaya ingoiziva. Munhu wakashata mumusha. Ende kumashure kwacho mwana uyu ari kunzi akanga ambobudirwazve. Asi akabudirwa mumusha mwe handisi ndakambudisa hameno akabudirwa sei ari kumusha kwawo kukataurika zvakataurika hameno wakazofambisa sei. Asi ndakazodzoka ndozvitaura hangu kumashure zvino. Asi pakauya varume avakomba vanga vari varume vega pasina mukadzi. Uyu musikana uyu ndakazotomuonerawo padarepo musi watakatozvizoenda paumba pacheipapa. Asi musi iwoyo pavanga pakafamba patarongedzera nyaya wanga wasipo. Saka zvadaro baba waramba warohwa zvikanzi nasabhuku hazvina mhosva, sisu ngatibvise zvinhu. Saka ndakabva ndati zvakanaka, imbosiya nyaya yekurwa nenyaya yekubudirwa kwemwana. Sisu nyaya takakuita panapa ngeyekuti hambei kumakuwa todini, tinobvise zvinhu zviri kumakuwa. Shuwa takasvika kumakuwa pakavigwa munhu kudai so paine manhenga, nanozoiona bauku yebhozi yanga isipo, paane manhenga ngane zvimagodogodo nezvimwe zvazviripo. Nechekusaidhi kumheba kuine muti wanga uripo wanga wakasungirirwa machira, banga raririko kusaidhi koko kwacho rakabayirirwa pasi bikatwa iroro nezvimwe zvinhu zvazviripo. Chandakakwanisa kuita ndakadaidza sabhuku Jombe, vanga varipo vese ava kana hapana ngasiboni. Patatanga unhongwa zvichiunganidzwa. Zvanhongwa zvaunganidzwa ndopatakanamata tichibvisa mhiko dziya dzakanga dzasungwa dzekuti paifanira kuteera vanhu kufanira kukasika. Tabvisa mhiko dziya tapedza, tikati zvinhu zvisina basa tapedza nazvo izvi. Zvikanzi zvakanaka, tikati pisai henyu. Zvakabva zvapisiwa mumakuwa imomo nasabhuku Ntsamba nasabhuku Jombe vanga varipo. Zvinhu zviya zvapiswa zvapera, tobva tazi takuenda kumba. Asi sabhuku wakati kudzoka kwamakuita kumba mbuya Mapingu toda chokwadi chakakwana chekuti tinyatsoziva kuti vanhu ava ndo vakaita nyaya sezvo vari kuramba. Ndikataura zvakanaka, hapana chakaita. Takazoti waungane Jombe family yese tichipedze nyaya kuti munhu akabata zviro zvake adini aone pachikude pachena zvisina rubudirwa. Munhu azvitaurire ega, tamuitira zvatinodini zvatinomuitira. Ichokwadi nyamsho ndangozonganitaurira wini mvura yangu angandituma naye kuti ndiite pamhuri yekwaJombe munhu achazvitaurire ega nemuromo wake. Zvadaro shuwa Jombe yaungana, ndakwira paJombe ndasvika. Jombe uyai, Jombe taungana, ndakaona mishamiri bese. Baba wakavhatisa.
musi wekuti chokwadi chichionekwe nedzinza rese nevanhu vese vakaungana. Baba wakatiza nemhuri yavo, watiza nemhuri yavo babawo wakateerwa ka 2020. Iwo waiteerwa nababa wagawa wese vanhu vaiteerwa kuti vaende komutora, asi kuvapo aivapo vanga vakazvivharira mudzimba dzavo, kuda kuti parapati, kuda kuti parapati, kuda kuti parapati, vachibva vashayiwa. Kudzimara paine akazodara kuti itai nyaya dzenyu hatichadiba, hatichadiba. Wakaramba kurambisisa pamberi pangu ndiri kuti chokwadi chioneke kamunhu pasiri pakubudirwa. Waramba kudaro zvapera, takabva tanzi vanhu aenda henyu enda henyu. Kunewo paJombe wakazokumbirawo kubatsirwa. Ndikati isusu toda kubatsirwa hedu. Uyu waramba yes waramba asi chokwadi chabuda pachena. Ini chandakataura ndechekuti kuramba hawo asi mhosva aiti sei airowi. Kana chiri chokwadi chicharamba chiri chinyi chiri chokwadi. Kana ari manyepo achawa ari manyepo. Ipapapo ndo pavakazoenda. Ndasara newe kwaJombe vanga vachida kubatsirwa. Ndasara newe kwaJombe vanga vachida kubatsirwa umwe musha usiri awo vanga vatoramba kana kuti zemhuri yavo. Baba avari apa ndiye muridzi wemufi. Ndakabva ndamubvunza ndichiprofita mwana wake urapa. Ndikati iwewe mwana iwe, akati hoi. Ndikati ndiri kuona pauri iwewe pane zviri pauri, pane mdzimu uri pauri, pane zvinhu zviri pauri iwewe. Akati ihemeni. Shuwa mdzimu uripo, shuwa zviri pandiri zviripo. Ndikati asi ndinoda kukuyambira nekukutaurira kuti une matare awakazi uite kukereke kwakwe kukoko kana kuti kwawakanzi uite upedzise matare wakapedzisa ere? Togara sei akandipindura kuti handisati ndadini ba ndapedzisa asi ndiri munzira yekupedzisa matare angu aya emudzimu nengirozi amene mataurwa zvakaita uchichikwa asi ndakamutsanangura sezvidzimu wangu kuti une shaiti pano mwana wangu zvaine shaiti kudaro ndamutsanangurira kudaro mwana yedu. Baba wacho yakabva apindura akati aizvi ndinozviziya izvi zvekuti mwana wangu une shairi chokwadi. Ndikati zvakanaka baba, asi nyaya ndinoda kukutaurira uyu ndakamutaura pamberi pehama dzake kana dziri muno mukadzi kugure chokwadi kuti baba iwewe nyaya dzako idzi ukasadzigadzirisa ukasadziita nemazvo ndaona mangwana nyaya dzako dzazoita sekuti vamwe vakutambudzika wakumukirwa nemudzimu kunga wasi kuteererana. Iwe zvando ndichikutaurira shamwari nenyaya yekuti izvi ukasazviteedzera nenzira chaiyo uchaita rombe rekudini rekupedzisira. Zvinakamira pamberi pehama dzake mamuswedi uchaita rombe rekupedzisira, asi zvouchaita rombe rekupedzisira iwewe mota dzoinadzo dzichapera, marori ese achapera, uchasara uitswe mbuku. Ndamuprofita pandamutaura nyaya akati saka muti ndiite sei nini? Uyo akatanga kuganduka akati murapi munoziva kuti vanhu havanditeereri hawazwiba. Ndikati ngatiite zvavadiniba havabvumiba saka amene hawo. Ndakamunyengetedza murume uyu ndikaedza kumunyengerera kuti aiwa shamwari nyaya yako yodosiya ine makuwa pasi, nyaya yako yodosiya ine hondo iyi ichatanga kunetsa vamwe muupenyu iyi ichazoshungurudza mangwana. Zvikanzi amene hawo ndakutozvitsveta ndikati wafanira kutsveta banyaya pfuurira mberi upedzise majana ako zvakanaka kuti vamwe vararame zvakaita sei zvakanaka. Asi iwewe nyaya ndoda kukutaurira ndeyekuti une mhosva nemudzimu nekuti hauna kukwanisa kugadzira zvinodiwa. Asi pari zvinezvi manje tarisaona kuti mai wako afa atowa mudzimu yamidzimu yamira mumusha menyu kuti vanhu vakafaka. Iwewe manje nyaya ndoda kuti ndikutaurire ngekuti uchaenda kumba kwenyu mumba mawakaberekwa nababa wako namai wako pamwedzi pega pega kana kuti pa 2 months unofanira kuenda kuisa munamato uchinamatira vamwe wako awa kuti wagare zvakadini zvakanaka kuti mudzimu uyu kana kuti shairi saite serinorwa hondo naniba sisiri saite serinorwa hondo nevamweba. Uyu akati yewoni ndichaenda ndichisonamatira ndikati asi ukarega uchaita rombe rekupedzisira. Murume anga akapfuma anga ane chinhu kwake zvishuwa asi zvirarombe zvedzi zvandakamuprofita ndochati achapupura nemuromo wake. Zvapera kudaro murume uyu ndamuprofita ndapedza ndakabva ndagara kwakutoenda kumba kwangu ndomapera kata nyaya ndaenda kumba kwangu tagara ava ndainge wabatsira as a family vanga vagara vatori vanhu vandaibatsira mazuva ese. Saka ndichingovabatsira kudaro pakazvika pakugara kwababa wavo tichingobatsirana. Uyu akazouya aine dzinza rake ndikati mukuru nyaya ndakatsanangura iye uri kuona ere kuti yasvika yekuti vamwe vachagari zvakanaka zvina zvisina wamira mushiba nenyaya yekuti iwe uri kuramba matara yakayo matara uri kumarambira here. Uyu akandipindura kuti vese ndaakutsveta. Saka dzinza racho rariripo nemhune mumurima wanga varipo vakati tinombonyatsoziva kuti chiri pane hanzvadzi yedu ipapa chimbori chinyi. Mudzimu wacho ndiani chenhu chezvo unyatsombotitsanangurira. Ipapo ndakati mudzimu uyu zvakanaka ndazvizwa murume uyu ngauye nemagemenzi ake ese netsvimbo dzake dzese ngauye nadzo paground kana kuti endei motore muye nazvo panapa tiite zvekuti sharia ribude
mutaure naro rega. Ari kudiba pasina zvombo zvaro nekuti shari rakagadzwa rine zvombo zvaro. Mudzimu uyu wakagadzwa uine machirawo nezvinhu zvavo. Endei motore. Wananya jombo wese wanga uripo papa ine mota yankwasha wacho. Vanhu vane nyaya yakazongotsikwa-tsikwa zvaipa kuti already zvakanaka. Asi chandakavambisa ndechekuti endei mufambe. Mugadzirisa nyaya idzi dzimire zvakadini? Dzimire zvakanaka. Shuwa wakaenda kubva 2018 kusvika nhasi ndinofunga wakambofamba. Bva wachatsanangura iko waifambawo kuti waibatei uye waiitei nezvei, kwaizwinyi uye wakazoifambira nenyaya iyi yakazopedziswa sei, wakazozvigadzirisa here kuti zvisanyanye kunetsa chii mumusha kunetsa vanhu. Ndo mazire andinoita nyaya yekwajombe, kwete matsanangurwa andikuzwa ari kuitwa. Andamona zvaitaura sei ko ekuzi mukaenda kwamutabatabadza mukanaine mugarananga haabatwi. Ndakamuti handina kumuti endeko koko ndabatwa. Ndakamuti baba, ndakamutora kuti une mugarananga woina une kabhotoro kane mafuta oruzvamba kwako. Handaito ukatore tikaparadze kuitira kuti kwese paunofamba uite sei ubatwe. Uyo akaramba akati handina da ende handitomboendi kwakosha handitodii. But inini gamaji kana makaona handikati komaifanira kunga makaita zvokuti muitika kekuti kashaya simba. Ukaramba zvekuti tiende kwakosha. Ndaida umubatire pia aramba kuti ende kukatora. Akaramba bvunzai kovha kwajombe siripo. Because ndatoona kuti imimi nyaya yenyu ka zvamakatoita zvakawanda zvazvisitori neni kufa kwamai. Zvazvitori zvemumusha zveshawi ndo zvamakapedza time muita noti nyaya yekufa kwamai. Nyaya mai takatoita zvokuti mai akabuda akataura ega kuti kana aramba siyanai nazvo ni nyaya yangu ndinopedza ndega. Okay. Saka tikati izvozvizvi ari kumusikana. Amen. Handisiziva kuti auya. Ari. Auya. Ari. Tuti kana aripo ka. Isu tazototi mufamba tomuite zvatinomuita takude. Taure nyaya. Mukamwana. Chama chimbogara pasi. George Azani. Chimbogara pasi vana. Ati chimbogara pasi ani. Ari kuuya mama ari kuuya. Chama uya kuno. Uya kuno. Uya kuno. Uya no. Uya chama. Uya chama. Uya. Right. Saka zvatukuda akaona pane nyaya ingana pane nyaya mbiri dziri critical. Nyaya yeshawi rechii yemumusha nawo then kokuya nyaya yekufa ndo nyaya ngeni pane nyaya yezvinhu zvakaoneka kumakuwa mbabva ndonyatsoita clear kuti zvinhu zvakaonekwa kumakuwa ndiani akaendesa zvinhu kumakuwa kutaura nyaya yekuti takavhara mweya wekuti vanhu vangada kufa instantly handiti one after the other wasafa list yacho iripi asi tatuti azvinizvi zvazvakanyorerwa mubanga. Saka hatina kumbonzi listi racho ringe richidiwa ende sabhuka naisha hana mbondoti listi yonodiwa inoonekwa jomba ndodi handiwazivi vanogona kutsanangura wani palisi vanozviziva tiri palisi yekuda sabhuku mutsamba wandidaidza taenda kubvisa zvinhu izvi. Wanhu wanga vari palisti mbanga wakataurwa nesvikiro richibuda iye muridzi mufi achiti ndakaurayiwa nemunhu uyu, asi kune vamwe vanhu vari kuda kuteera mumashure mangu wakaiswa mubanga mulisti umu kugadzirwa kuti anytime akatsanangura zvisvikiro ndo ringatotsanangura rega ndo ramungatobvunza kuti ndiwanani vanotaura mazita. hatuda mazita kuda kuti da banga raoneka kumakuwa zvese zvaoneka. Handina kuzwa pari kuzi
akaisa zviro izvo makuwa ndiani? Changamiri, hamuna kupateerera. Ndichipatsanangura inini pana baba apa. Munhu akaisa zvinhu zvikumakuwa, munhu wekwajombe angauraya mai apa. Baba awa handisi hangu zita rawo, zita Jombe iwawa. Nozani ko baba? Steve. Ndiye akaisa. Ndiye akabva futi mamwe mazita evanhu wekwajombe wanga ufanira kuteera iwe. Unozviziva sei? Mati? Svikiro rakataura baba. Muri zinya kubudiwa akataura ega. Muri nyakufa ndiye akatsanangura. Saka banga rakaendepi? Banga nezvinhu zviya zvese takazviunganidza zvakapiswa vanhu vatobuda makuwa. Saka pane question yangu. Uyu Mukosanjera akazopindira papi vanyeri? Handitozvizivi, nanditozvizivi. Tingatozwa iwo ana Jombe nokuti handitozvizivi. Mukosanjera akazozviendera papi? zvaakaita isusu manje takangogara mudzimba dzedu tiri mukunetsekana. Ndifana ndakapatsanangura futi before maminitsi atakauya pano. Tiri mukunetsekana nekuda kweurwere hwababa semhuri nawo pakufamba kwedu. Ndipo papa neizwi rariri kuti muda kuti muende kumba mundogadzirise kumba kutira babawa pandina babawa neurwere hwawo paachabva kumba kwandiri pamuda kuenda kumba kushuye kumba kwakaita sei kwakanaka kwakachena kubvisawo tukanwawo newana. Saka chakaitika mukoma uyu inini pane nhau ndepekuti mukoma tiri mukuronga kudaro. Mukoma ndipo akandipindura inini last minute akati don't worry nyaya ndichaipedza siya yakadaro kuti andipindure kuti mafana hona inini ndira kuenda kuna Mukosanjera ndoenda Mukosanjera kumba haana kudaroba takandokanuka raasamuni kumba hapana akataurira ba even baba wacho haana mutaurira ba. Mukoma abva ena Mukosanjera mumusha aibva Mukosanjera mumusha muya ndo takafuta kuti Mukosanjera ndo vakabva vayani uyu hanzvadzi yangu maini kushu ndipo akabva tanga kutotaura nyaya yake ndipo takati inini nyaya yako hatisi ndipo ndakabvunzwa Mukosanjera kuti ona kama Mukosanjera wako tibatsira semhuri but iwewe sekuona kwako iwewe kana kuti ameno maonera ake nechitsumbo chake kuti uri kuona sei Mukosanjera ndo paari asina kundipindura chiroba kuti ataro togara iwewe ndio wakauraya mai ndiri kuzvisekondi akati kana kazi mumusha me ndo mune ngozi kana uyu akaramba kutaura ini kana akaramba nyanzvadzi yangu kana akaramba mumusha me ndiro mune ngozi saka chide kuti mutoripe ndikati nyangi iripiba because mai wangu ndina achibuda pakutanga pane uyu akanditi wana wangu kufa muri nherera payakabuda zvikuru wana wangu kufa muri kusiwa muri nherera mucharipwa ende murume kusara ari twimborume ucharipwa ende wekwamaruwa wacharipwa ndakataura uriyapo. Saka ndakati nhasi mukoma uyu daya kuruti ndo ndakaramba kuti Mukosanjera mukoma kana dete ndori pana mambo kuti tsvakira futi umwe futi uyacho ngapo umwe futi from iyo unafuti kuti dzi kuti taura dare ndipo ndakati mukoma ani era baba wacho anataura naye ari ndofamba ari ega aiwa Mukosanjera chichanga andibuditsira pamberi pangu ina hana kuchiona rokutaura ipa pamberi penyu mambo hana kuchiona kuti akatitira kuti confusion namukoma uyu kubva kuti akandobva Mukosanjera hatina kumhorosana hatisi kunotamudzana undouya kubva tasungiswa ini ndiri kushaya kuti musamhoresane chii because kana Mukosanjera asina kutaura chiro chekuti akakunongedza kuti wakauraya mai kana kuti wakaita sei saka chikutaisa kuti utati mukoma wako chii mukoma ndakabva ndamufa right mambo mauya ndakatafumamine semashure ndikati ndatabva pana Mukosanjera ndakabva ndafonera mukoma wangu mukoma nyaya iyi handina kuizwisisaba mukoma ndiri kukumbira tionane mukoma akati andakatopedza mukoma ari kutondifuratira mukoma iye ndakukwanisa 6 months ndinonetsekana ndina baba ndiri kutauni ndega zvutondinetsa kuti hanza mukoma wangu inini ndiaifanira kundifola kana ndizvutaura zvemudzimu wemumusha ndakazviramba because inini ndiri mwana mudoko ndakazviramba ndikati nyaya dzangu dzikwanisa ende mukoma wangu rundiva mutoro urundiremera mukoma ngamboita ake zvaari kuita
ndikutaurira chimwe futi chandoda kubvunza changamire chisa pamberi pevanhu vekwajombe wese wakaungana seizvizvi. Chandoda kubvunza kuna baba sajombe wemufi nababa vakuru nevana vekwajombe wese vachinganyatsi kunditeerera. Kubva zvandakabva kumba kwenyu tichiita nhau yamai wenyu tichiti tiri kufumura mapanga aya kuti asaurai vanhu vasatambudzike, vanhu vararame upenyu hwavo hwakakwana. Ndinombobvunza kuti kubva zvandakaita dare renyu 2018 pane munhu akafa here mumhuri menyu? Ndoda kubvunza futi kuti pane munhu akapenga here kana kuti akatandazika mumhuri menyu? Mubvunzo wekupedzisira unoti kubva zvandakabva kumusha kumudzinza rekwajombe ndine nhau yahwandwa kutaurwa mudare munomu yandakataurirwa namupurisa wenyu achindifonera akanditi mbuya Mapingo muri kudiwa naJombe family. Ndakabvunza Changamire kuti Jombe family iri kundida ndiwanani kuti Jombe family yakakura zvikanzi murudo neJombe family chete. Ndikati nyaya yacho ndeyei zvikanzi nyaya yamakaita 2018. Ndikati zvakanaka nazvizvo asi ndiri kukumbira uzive kuti ambondimangarira wacho kana kuti ambondisungisa wacho kuti ndiri kudiwa pawitness ndiani. Mupurisa wenyu haana kukwanisa kunditaurira bakati handisi kusiyana. Saka mafriends angu ndakabva ndafonera kushukiwa ndakafonera mubvunze ndikati Jombe kazi ngatonese baba gawo kandiripo saka baba gawo ndinozwa kuti ndiridiwa kumambo mutasa wazvizwa woere zvikazi mbuya Mapingo inono chandinoziya naye pazikuni ndikati ndiridiwa kumambo mutasa peno nyaya ya 2018 nyaya mai wenyu yandakadinya yanabva namba dzangu wana ndisina nawe yenye ndane namba dzeMerinda nezamega uyu ndiri kumbira kubvunza zvakamira sei akati handibona ndichandikutomboziva bani inochasandatombotaurirwawo ba asi inini nyaya iripo ngekuti ndichakonfema time ndafona vazoti muri kudiwa nababa mukuru kutaura ushu. Baba mukuru ndiye ari kumuda panyaya yamakaita zvonai ndazwana ndikatobva zvakanaka ko musi wacho ndakavataurira wani kuti ngatiende kwamambo mutasa kana nyaya musingaizivi basa bhuku ripo ishe wataura tindopihwe makurukota tindopihwe mapurisa nedzimwe n'anga kana nemaprofita tipuruvhe nyaya. Saka nhasi vakuchindida kubva musi wa 2018 vakuchindida nhasi kuroti pakati pese pangarumbogadzirisei kuroti angarumborasa urombwa nekugadzisa kuti achene azoone kundimangariro ndakamukanganisira nacho ndozviripo zvikanzi right. Ndazofanirwa futi kechitu inini Changamire ndairwara pandakafonirwa ndaibhilidha zvinotyisa ndakabhilidha zve 2 years ndaifamba nemapamba ndichirwadzwa chibereko chachizise mafibrosis nemagrowth asi mari yaidiwa kwamutara yenzi 700 ndandisinaba saka ndaimbotsvaka kumba ndichiwana kwata ndopandaifonirwa paakatosvika vakasvika ndisipoba vakaendisatsa swere zuro rinapa zvikazi Mapingo muri kudiwa kwamambo nyaya ndati ndazvizwa shamwani nyaya iri kunetsa chidei kuti sabhuku Jombe sabhuku Mutsamba nefamily Jombe yese inge iripo. Ndakanyora message ndiri kukumbira murudo rwaMwari newarapi taurirai Changamire kuti ngapave futi newarapi tibatsirane nyaya inge iri pachipangu chokwadi. Ndakabva ndazofonera futi bheki ndabvunza katanyetse kunzira nyaya yacho ndii ini ndakataurwa kuzi nyaya yemudaidziro inyaya yekuzi mimi makatora banga kumakuwa mukaenda naro asi munenge mune wamakazopanemisei katora zvakanaka nazvizvo kana iri nyaya yekuti ndakatora banga yakanaka Changamire ndokundomubvunza pamberi kuti tibvunze kana samukosongera uyo vanorapa kuti mukazomakumba kwemunhu moenda nacho kumba kwenyu here banga ranga rine mazita ekwajombe rine urombwa hwaro ndochitora inini manje kushena naro kumba kwangu rinondibatsira nei ndakataura zvakanaka kana iriyo nyaya yacho haina kudini ba haina kushata. Saka ndaizwa kuti inenge yanzvengwa hayo asi ndandamboitaurirwa nevamwe vanga vari kuiziya nyaya iyi. 1 2 mambo vanhu avanga ini ndandinofanira kunga ndiripo pavari kurapwa vanhu ava chokwadi ichi ndada kubvunzawo chekumashure kuti ndizwisise kuti Jombe family pandaitsanangura nyaya iyi pane pandakavanyepera here pane pandakavashaishira here because pandakabvambamo hapana pakafiwa hapana pakarwariwa hapana pakapenga hapana pakatambudzika. Saka ndakazotora banga riya rendakariitei. Imwe point yatakati muuye mese handiti ndasema takati namukosanjira ngaite sei ngawi wagona wauya nemi yanga iri issue yekuti
mumhuri machemo ukwana paine uri kuti uyu handimudi, uyu achiti ndinoda uyu, uyu achiti ndinoda uyu, hachishandiki chinhu ichocho. Asi niri pandakaita daro ndakawanda wesa. Ndosaka takati uyai mese handike kutanga takazviita futi nounokupivira Chipinge. Takadaidza kuti mwakabva kuchipinge nowakauya panapa. Tikati tiendai pasi pemutambo. Ati maenda pasi pemutambo. Imi muripo mukasejera aripo. Umwe totsvaga kuti muchitatu vari chii? Muripo mese makatarisa muripo. Icho chobva chadini chobva chadhurutsa icho. Handiti chobva chabuda. Mabvunza mubvunzo yese muripo munhu yese ane zvokubvunza wabva abvunza. Tobva tabva ipo pakutoziva kuti hakuenda. Magona chakanaka. Anzo, ndo zvatakakudaidzira izvi. Handidi ukaona mufemi poti uyu akati uyu handimudi. Hazviiti izvozvo because ndikatora uyu yachatisewa kutora uyu asi wasiya wangu. Ini ndinounganidza wese because ini chandoziva matare wanoshandidzana. Kana wakasangana wari 3 wanotosheya ipo paunototaurana chokwadi chinodii. Ndosaka ndati mwana John chiendai pasi pemutambo. Mukosanjira uripo, mai awaripo, totsvaga futi kana chihera uripo era. Ipapo muhambaenda ipapo. Uyu wobva aita sei? Wobva asumudzwa. Nyaya maite sei? Ipere. Handei pasi pemutambo.